Ndichikuchingamidzai zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani hama yangu kusubscribe mahara utena on the notification bell. Uyezve malikes enyu anotibatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari kuitira avo vanenge vasati vaona chiitiko sechandauya nacho muzuva ranhasi. Ndinokumbirawo zvekare unyore mucomment section kuti rest in peace kune murume uyu anonzi Mulamuleli Mungena. Anga achinzi Mulamuleli Mungena. Nyaya yakaitika kunonzi kuKoleni Mbauni muno muZimbabwe ndiko kwakaitika chiitiko ichichi. Tingoti rest in peace kune murume uyu. Zvikunzi mukomana uyu aifamba nemusikana wake kunonzi kuH60 mine iri kuKoleni Mbauni ikoko. Zviri kunzi vaifambira mainge mine miti. Vari pakati pekufamba nemudiwa wake zviri kunzi murodhi iyi mainge musina vanhu. Zviri kunzi pakangoerekana pabuda varume vanosvika ivo 6. Varume ava vabuda vanosvika ivo 6 vachibuda musango vakaedza kurepa musikana aive nemukomana wake. Mukomana wayo ari kunzi akaedza nepese paanogona napo kuti arwise vanhu ava vaida kurepa mudiwa wake. Ari pakati pekurwisa zviri kunzi mukomana uyu akabayiwa nebanga akafira ipapo. Vakomana ava vaona kuti vauraya munhu vakabva vashayika pasipoti vakabva vatiza. Tinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Vanhu munyika yedu yeZimbabwe havachatyi kuurayana. Upenyu hwemunhu uri kufananidzwa nehwehuku, havachatyi ngozi. Vari kungoti chiro zvazvaita Mwari inzwai nyasha munyika yedu yeZimbabwe. Vanhu vari kupera, vari kutora chimweya chechi chekuSouth Africa. Zvinoitwa kuSouth Africa ndo zviri kuitwa munyika yedu yeZimbabwe. Zvanyanya imwe yacho ndakuitwa ngesatanism. Ndomborota zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Nyaya yakaitika kunonzi kuKoleni Mbauni.